Pfuurai nepano, tinokudana Ishe wangu, pfuurai nepano. Tinokudaidza Ishe, pfuurai nepano, o Ishe, pfuurai nepano. Tinokudaidza Ishe wangu, pfuurai nepano. Tinokudaidza Ishe, pfuurai nepano. Tinokudaidza Ishe, pfuurai nepano. O Ishe, pfuurai nepano. Manheru akanaka vana vaMwari, toda kutenda Mwari muchengeti nomupi woupenyu, tichitenda nenyasha dzavo dzicharamba dziri kwatiri mazuva edu ose oupenyu, tichitenda nesimba ravanotipa kana tiri redi kushandiswa navo. Mwari vatiitire nyasha, vatichengetedze tisingatori nguva yedu Tatichiimba guyo gunoti tinokudaidzai Ishe chipfuuraivo nepano. Kana pane guyo gwandofarira, kana pane chorus yandofarira, I love this chorus. Nokuti pose pandinoimba ndinohwa presence yaMwari ichidzika. Ende ukaona ndoruimba ndinenge ndichikumbira attention yedenga nokudzira kwoutsvene hutatu hwaMwari, hwaBaba, hwoMwanakomana nohwoMweya Mutsvene. Ukawa ndoimba uhwu handidi one glory, ndinoda glory dzose dziri nhatu. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Vatiitire nyasha ende kana ndasvika panguva yekutaura naMwari ndaimba guyogu ndinohwa kuti vasvika. AMwari ngavatiitire zvakanaka vadikani. We need the presence of our God in our lives. Tinoda presence yaMwari mukati moupenyu hwedu. Kana his presence ikashaikwa, Satani unotimedza tiri vapenyu. Mwari vatiitire zvakanaka. Nemhaka yeuvepo hwaMwari, pane hondo dzoupenyu dzatinokunda. Nemhaka yepresence yaMwari, pane kusimbiswa kwatinowana pasina tariro. Hama pawaire vana vaMwari. When there is no hope of life, but his presence makes everything possible. Pasina tariro inovapo, pasina nzira kana Mwari vasvika unovona iripo pakati pesango. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Chandinoziva ndechekuti tichatambura kwenguva shoma, but joy comes in the morning. Pane mangwanani mamwe chete atichati bye bye kutambudzika, atichati bye bye kushaviwa, atichati bye bye madisappointments, atichati bye bye misodzi. Kuyo gumwe gomboti misodzi ndiyo nhaka yedu. Misodzi ndiyo nhaka yedu pano pasi pakazara rufu. Misodzi ndiyo nhaka yedu pano pasi pakazara zvirwere. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Ichava nhoroondo nerimwe zuva. Ah, ndakambowa vamwe vachitaura kuti zvazvizoperi, but regai ndikuudzei vadikani, zvichapera. Ndakamboti ndainda pane imwe nhamo yedzimwe hama dzedu neshamwari, sangano ravo vakanga vachiimba guyo gwandakafarira pakutanga kwago, ndikati awa mashoko akanaka nemhaka yokuti pane kuchaindwa. Heya vanotoziva vavo kuti pane kunoindwa. Vakati bye bye shamwari uwe. Ndati bye bye shamwari tondosongana kude bye bye shamwari uwe. Hu bye bye shamwari. Mwari ngavatiitire zvakanaka vadikani. Pane patichati bye bye kunhamo dzose dzenyika ino. Pane patichati bye bye kumatambudziko enyika ino. Pane nguva yazvichapera. Pane nguva yazvichavharwa nokusingaperi. Mwari vatiitire zvakanaka. We only have one task in our life. Vharai matsime. Mwari ngavakuitirei zvakanaka vadikani. Block the wells. Mukati meupenyu hwedu pane matsime anongoerera achipfuura napakati pevazhe dzedu. Vharai matsime. Takatarira Israeri, rudzi gwaJudha, pana First Chronicles, Second Chronicles 32. Tikamboti chevukei kuna Second Chronicles chapter 31. Tikavona vana Hezekiah vagwa hondo dzokubvisa zvimwari zvavahedheni. Pavanondoti tapedza, vanovingwa naSaniheribhi namaAssyrians kuti vakepche maguta ekwaJudha. Regai ndikuudzei vadikani, pane patakambosongana nezvimwe zvimiedzo tikazvikunda, tapedza tichiri kucelebrata, the Assyrians come towards us with the whole armor. Mwari ngavakubetserai vadikani murwendo rwechiKristu. Ndinogara kutaura kuti hazvidi mbwende. Kana ukaita mbwende, you become disappointed. Mwari ngavatibetsera mukati meupenyu huno, tichengetegwe upenyu huchavuya. Nyasha dzaMwari dzive nesu, rudo rwavo rutifukidze. Vharai matsime. Mwari vatiitire zvakanaka. Toda kukondinya nechapter yedu yachapter 32. Tava kutotangira pavhesi ya2. Pana pamusoro pana 1 panotaura nyaya yekuti Sanheribhi wakauya akasvika akadzika matende pakati paJudha kuzogwa navo. Regai ndikuudzei vadikani, we have invited vavengi mukati moupenyu hwedzimhuri, tikavapa vugaro pakati paJudha, but havana kuvinga rugare, asi vakavinga kuzorwa nesu. Mwari ngavatibetsere, nemhaka yekuti pane zvatakakoka mukati meupenyu hwedu zvisina kuvinga peace, zvisina kuvinga rugare, but zvakavinga nyongano yedzimhuri. Regai ndimbokuudzai vana baba, kana Mwari vakasakugwirai imi mukasasurrender your life in the hands of our Savior, vayeni vamakandoti "I love you" kunze, hamuna kuvuya navo mukati medzimba dzenyu. Pamunotaura navo padzinhare, hamuna kutsvaga rugare, but vakavuya kuzorwa nemi. Pane dzidziso dzatakatora kubva kurutava gwaSatani, tikatora nzira yemararamire asiri iwo asi achitendwa navanhu. Ndati vaeni vamakaisa mumusha menyu havana kuvuya for peace sake, but vakavuya kuzogwa nemi. Mwari ngaavongwe nemhaka yaHezekaya. Unoti avona Saniheribhi mambo wamaAssyrians aumba matende mukati maJudha, he understood the language that he was sending. Unoziva kuti we are under attack. Dambudziko chete rinova navanhu vanofungidzira kuti Satani ndibaba munini vavo, vanofungidzira kuti Satani ndibhururu. Paanokudzidzisa kuromba nokutora zvisingafaniri kutogwa, unofungidzira kuti he shall protect you, but rega ndikuudze chokwadi chemahara, wavaunza kwaJudha kuzogwa newe. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pane vakatora madumwa, vamwe vakatora teve, vakadzirembedza mumavoko avo, vakambofara fare fare tindiki, but after a short time vayeni vavakakoka mumusha mavo vanotanga kugwa navo. Regai ndikuudzei vadikani, kana vogwa vanotanga vachiri kunze kweguta, vanopedzisira vokurovera panhongonya pako chaipo. Mwari ngavatibetsere nemhaka yekuti protection yose tinoiwana kuna Mwari. Our good Lord shall save us kubva munjodzi dzose. Svikai pavhesi ya 2. Zvino Hezekaya wakati achiona kuti Saniheribhi wasvika uye kuti wakanga achivavarira kurwa neJerusarema, wakarangana namachinda ake navarume vake vane simba kuti vadzivire mvura yamatsime akanga ari kunze kweguta. Ivo vakamubatsira. Mwari ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Zvika Hezekaya unoona matenzi, unonzwisisa kuti pakati pake namaAssyrians hapana ukama. Unogadzirira kuzvidzivirira sendudzi. Unodana varume, unodana vakadzi, unovaudza kuti vakomana, hatingagoni kubuda nokuti kurusvingo, kunze kworusvingo we are under siege, but pane chinhu one chatinogona kuita tiri mukati matakomberedzwa nevavengi. Zvikaina Hezekaya, ndafunga nyaya inoitika ndeyekuti pamaguta apambiwa namaAssyrians pane matsime arimo avanotomwa mvura nawo. They are surviving on what we have inside. Saka matsime awa akanga achibva mukati maJudha and they flow down kumaguta akanga akombwa naSanherib. Saka Hezekaya akatarira opportunity yokupukunyuka mukati mevutapwa bwavanga vapinzwa namaAssyrians. Unoti there is no need for us to go out there, there is no need for us vakomana kuti tindozvipereka mumavoko avo. Hatina chikonzero chokuti tiite varanda vavo, hatina chikonzero chokuti tindosarenda kuna mambo weSanherib timupe zvipikirwa zvedu. Hatina chikonzero, but we have only but one method to conquer them. Havagoni kusurvive without water, but matsime avo anosupplyiwa from within. Saka toita sei vakomana? Zvikanzi ngatishande nezviripo. Let us block the wells. Vharai matsime. Haisi nguva yepfuti, haisi nguva yamakano, haisi nguva yamabhemba, haisi nguva yehondo, but hondo yedu tichandoigwira pamatsime. Block all the wells kuti dzirege kuyerera dzakananga kumaguta akapambwa. Mwari ngavatibetsere nokuti ndiMwari. Tine maguta akapambwa mukati meupenyu hwedu, but pane zvatinazvo zvavari kusurvivha nazvo. Vamwe vakapiwa mabelt in their hands for the devil to search the network. Regai ndikuudzei vadikani, close the wells, vharai matsime, and the devil shall suffocate. Mwari ngavatibetsere, Mwari ngavatibetsere, vana vamwari. Pane zvakawanda zvatakapiwa naSatani. Vamwe vakapiwa maanointed oil. Ndoda kuudzai vana vari Mwari, hapana chinhu pasi pezuva kunze kwaMwari. Mwari ngavatibetsere. Hezekaya unoti vakomana, ini simba rokubva namaAssyrian handina, nokuti kana iri ama hakuna unovagunda, kana dziri pfuti hatigoni kumirisana nadzo, kana iri nyaya yekukombwa we are fewer than them, but chatinogona kuita, close the wells. Mwari ngavatibetsere. We need the wells that were opened in our lives naSatani kuti dzidzivirwe. Pawisa here vana vamwari? Pane vane mamarriages. Akamira pamiti. Kana muti uyoyo ukaoma nemereji yavo yaparara, itsime rakaiswa riri kuraramisa Satani ari kunze. Close the wells. Mwari ngavatibetsere. Pane nzira zhinji dzatakararama nadzo. Vamwe vanofunga kuti mvura ino munamato iri muchigubhu chePepsi yavakanamatigwa namadzibaba Tobias ndo iri kuvararamisa. Nyambisigwa, those are the wells dziri kuraramisa Satani panze. Close the wells. Mukati moupenyu, kana Mwari vatitendera, kana tatendegwa naMwari kuti tisunungurwe kubva muutapwa hwadhiabhurosi navatumwa vake, it is better for us to lose everything and win the heart of Christ. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Matsime ngaavharwe. Pane zvatakavimba nazvo, vadikani, tichifunga kuti with them we are safe. Regai ndikuudzei, total healing yaMwari inosvika bedzi kana matsime anopa upenyu kumaAssyrians ablokewa. Whatever that you are using to jack your life kuti ugone kurarama, uchifungidza ndo zvinochengetedza mabasa, tichifunga ndo zvinochengetedza mamarriages, tichifunga ndo zvichatibatsira, let us throw them away and close the wells of the spirit of darkness kuti ite hover around in our lives. Close the wells. Mwari ngavatibetsere. It's just but a plastic belt iri mukati mechanza choruoko rwomunhu. Kana wakaritarira, zvinenge zvisina basa, but kana Satani ashandisa network dzake, that is the gate that he uses. Close the wells. Blokai matsime, Satani ashayiwe entrance, tisare tisina chatinotemba nacho kuzhe kwezita raJehovha. Mwari ngavatiitire nyasha. Goliati rimwe zuva unoti, "Ndiri imbwa here?" But I shall come unto you by the name. Mwari ngavatiitira zvakanaka. Roimba shoko raMwari rotaura pachena, roti, "Christ the Rock of Ages." Jesu ndiye dombo. Imwe yotsanangura ichiti, "Ibwe rakarashwa navavaki ndo rakazova musoro wekona." Dombo rakashandiswa naDhavhidi was not a physical stone, but it was the name of Jesus that nailed Goliath down. Mwari ngavatiitire zvakanaka. We have the Goliath in our lives that we cannot fight back, but kana Jesu vatendera, Goliath unogwadama, matsime avharwa. Regai ndikuudzei, vasikana, pane zvatakanzi pfekai, pane nyora dzatakanzi temerwai. Takadziura matsime anoraramisa Satani navatumwa. Mwari ngavatibetsere mukati mamanheru anhasi. Matsime ngaavharwe. Vane mvura muzvigubhu, ngadziraswe. Close the wells. Mwari ngavatibetsere. Vane mitimi muzviuno, ngaidambugwe itsve. Nzira dzakavhugwa naSatani dziri mukati memisha yedu dzatiri kumuraramisa nadzo kuti agone kuti ataka, dzivirai matsime. Hezekaya wakatopedza hondo, akati, "They cannot live without water." Mapawisisa here, vana vaMwari? Zvikai matsime zvaanobva muno. Ngatingoita method ziri so easy. Vharai matsime. Zvikai panapa neshoko raMwari, vakasimuka vose varume vaJudha, vakandovhara matsime. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Tonight it is my prayer that the wells should be closed. Pana ana mai vanotoziva Mwari, vanototi kana vachiimba vanoti, "Apo Jesu anouya kugashira vake," but vana vavo vakatovaindira, vakasunga mishonga, vakavapa, vakati, "Vana vangu, hapangogagwi, hamungopusi." Makapa matsime kumaAssyrians. My, close the wells for your children so that their happiness shall be fully consumed by God. Pane vakavhura matsime, vakafidha maAssyrians nemvura yaibva muguta rekwavo. Mwari ngaatibetsere. Vakaramba urombo, nokuti urombo hunogwadza. Kana muchida kuziva kuti urombo hunogwadza, ask me, I can explain it better. Mambawisai vana vaMwari. Ndati poverty is something which is so painful in life, and when you are poor, you are not normal. Muri pawisai vana vaMwari. Pose munhu unoti watovuya munhu uya, you don't know the life of being poor. Regai ndikuudzei vadikani, I know kuva murombo kunorwadza, but let me tell you, my sister and my brother, it is better to rot in poverty than to open the wells of the darkness. Mwari ngavakubetserei. Pane vakatsvaga upfumi nenzira dzakasiyana siyana, pane vamwe vanotova munzira yokuromba. Kana wagwadziwa nenhamo, munoziva here kuti unofunga kurobha bhengi usina kana pfuti? Amapawisere vana vaMwari, ndozviwisisa mamwe masituations atosongana navo vana vaMwari. You would wish to rob RBZ usina kana pfuti kana badza rokundotema girazi repaRBZ. Mapawisai? But because of poverty, pane zvakawanda zvatinofunga kuita. Mwari ngavatibetsere. Deuteronomy yoti nokuti varombo havangatongoperi panyika. Mwari ngavakubetserei. Chatoziva ndechekuti we shall overcome this. Kana Ishe yedu wavuya, ichava nhoroondo, ichava nhoroondo, and our Savior is coming. Pane vakavhura matsime ewakaipa nemhaka yeurombo. My brother, my sister, it is better to rot in poverty than kuvhura matsime anofidha diabros. Mwari ngatibetsere. Pakupedzisira, they shall claim the blood of thy brother, they shall claim the blood of thy mother, they shall claim the blood of your children, and they shall claim your blood. Pakupedzisira havana kuvinga rugare, vavinga hondo noupenyu hwako. Zvaiva nani dei wakagara uri murombo. Mwari ngavakubatsirei vadikani. Matsime ngaafarwe mukati mamanhero ano. We have women vasati vatogeza mvura dzavo idzodzo. Paunondodzigeza, ziva kuti uri kuvhura matsime okufemesa Satani nokumupa mukana wokurarama. Suffocate him by closing the wells. Matsime ngaadzivirwe. Mwari ngavatibetsere, vatiite sail through this tunnel. Kana vavuya, tichazozorora gare gare, nokuti pasi rino nderemakuva, rakatukwa. Chero ini ndarivenga. Hatichambogutsikani kuva munyika ino. If it was my prayer, my prayer in fact, kana Mwari vaigona kundinzwa zviri nani, vaigona kundibatsira kuperera, nokuti ndoga handingagoni. Vaigona kubatsira iwe kuperera, nokuti woga ungagoni. Vaigona kutibatsira to become full before the Lord, to become holy, nokuti toga hatizvigoni. Tiri vanhu vakaberekwa nembereko yezvivi. Kana tatakwaniswa, tsuri yaikurumidza kurira. Mwari ngavatibetsere. Mwari vatiitire zvakanaka. Mwari vakuchengetedzei vadikani mukati meusiku hwanhasi. Matsime ngaavharwe. Vharai matsime, vharai matsime. Iwe neni tinoziva tsime ratakavhura. Close the wells. Mwari vatiitire nyasha. Ngatinamate kuna Baba vari kudenga naMuponesi wedu Kristu Jesu nekuwadzana kwomweya mutsvene. Ndinokudanai panguva yamanheru ano. I'm a human being. Ndibatsirei, mundipewo simba. Tinokurigwavo dzimwe nguva, miedzo ichiwanda, machallenges achiwanda. Kana mukasandibatsira imi, ndingabatsirwa nani? Rangarirai varandakadzi venyu navarandarume venyu. Rangarirai vana vedu. Rangarirai nyika yedu yeZimbabwe. Rangarirai, Mwari. Tarirai machallenges atakafesa now because of this coronavirus. Mwari, tiwirei tsitsi. Simudzai meso enyu mutarire kwatiri. Mwari, regai kutivanzira chiso chenyu. David unombotaura pane imwe nguva, "Mwari, musandivanzira chiso." Senyika yeZimbabwe, we need your intervention. Tibatsirei, Mwari. Tiri kurwadziwa nokurarama. We need your power to conquer this and we need you to heal us. Tirapei senyika, tirapei seworld yose. Rangarirai vari kunana United Kingdom, rangarirai vose vari kuAmerica, rangarirai vari munana South Africa, rangarirai Mozambique, Botswana, rangarirai Canada, rangarirai vana Germany, vana Finland, kumaislands ose. Mwari, tiwirei urombo, ticherekedzei, mutisvitse pakukwana kwose, mutibatsire, mutinzwe. Amen. Mvura inapa.